Munaseke road muri kubvira matai mumwe aendesa zitsamba kuda kuno amenda constitution wo vamwe vari kungobuda vari kungoenda kuBulawayo ende kune vamwe vatori muzi meeting ko zvinezvi. Madzibaba Joshua vanooneswa zvese vari pamweya, so kana uchida kushandirwa kuitirwa dare avabhadharise vafonere izvezvo neproblem iri kukunetsa vatotanga newe pafoni yako ipapo. Daila panhamba dzavo dziri kubuda pascreen wotaura kuti madzibaba ndibatsireiwo, wobva wavaudza dambudziko rako. Kana washaya mbereko, washaya basa, waita urovha, vafonerei panhamba dzavo dziri kubuda apa izvezvi, so mubatsirwe pamatambudziko ese ari kukunetsai. Madzibaba Joshua vanooneswa zvese vari pamweya. Machinda edare Kulian TV atibatike zvechobu. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu Kulian TV, channel yevanhu. Kana uchinge watosvika panapa igaro ziva kuti inini haisi secret kuti ZANU-PF atide. So kana uchinge uripo todedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. A lot is happening in Zimbabwe right now. Tiri kutambira ma-reports pari kunzoni reports of burning ties in Chitungwiza Seke Road. Ndo nyaya iri kuitika izvo hamene kuti zvangoitika nguva inongona matai anongorika angobvira ende kwatava kutoenda tisikuzota unopinda musivhuwo here kana kuti muchii, but chandiri kungoziva ndechekuti the situation is very tense. ZANU-PF is in panic mode zvekutodaro because what they know ZANU-PF for it in fact haiteerere language yekuudzwa zvainoudzwa nevanhu nemuromo, asi inoteerera language yekuudzwa izvozvo zvekuda kurovana nezvo, zvekuda kujamukirana, zvekuda kuratidzira ndo language yainokwanisa kuteerera because that's the way they speak to the Zimbabweans. So mamirira zvakaita pakatoshata, but pari kuzonzi in small cities the situation is calm, business as usual, no uniformed forces deployment. However, CIU has picked up secret security intel officers deployed on every street with notebooks regarding all businesses outlets who are on stay away. I don't know kuti zviri kuitika zvekuti pane vanetuma notebook vari kunyora kuda kuona kuti business iri parakavhara riri kuita stay away. I don't know kuti ipiwo iri kuitika kuti hameno vanhu vanoipindawo pape, because to be very honest government yekuZimbabwe iri very broke zvekuti even vanhu ivavo vakawana zvinovawana mabusiness avo vakavhura havakwanisa kana kuvacompensata. So I don't think kuti inganzi inyaya stereki iyo yekuti vantonzi vatotumawo netuma notebooks kuda kuona kuti ndiani akanovhara business. Amen. Kana kuti unonga wakuda kuomeserwa kuti sei uri kuteerera geza kana kuti sei uri kuita sei, I don't even know kuti ndeipe vari kuda kutraya kuda kuita ipapa. Ndiri papo ndiri kusangana nenyaya. Constitutional lawyers say Justice Minister Ziyambi's cabinet proposed to amend the constitution to extend President Mnangagwa's rule beyond his 2028 second term constitutional limit to 2030 amounts to a coup against the constitution. Yatobuda zvimatsamba zvacho izvi zvakazara maiwi andingazozviverenga zvese ndikazvipedza, but munokwanisa kuita muchirova mascreenshot mozoita muchinyatsoverenga makadzikamira muchiona zviri kuitika. Handisi kuziva kuti vakomana ivava vatoredi kuda kuenda kunokwapaidzana neconstitution. I don't know kuti vanotembei, but let's watch the space tione kuti zvichasvika kupi, chii chichanyatsoitika, chii chichanyatsotora nzvimbo. Pedza nyaya dziri panapa ndisandapinda pane imwe nyaya ndoda kuonesai. Ndigadzai ndingogara nangotaura kuti kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako wobva wavhurirwa FNB business account, pane vanonzi veEducation Research is a big company inobatsira maZimbabweans. Yakangoti Kulian taurira maZimbabweans kuti iko zvinezvi takukwanisa kukubatsira kana usina work permit wakukwanisa kuvhurirwa FNB business account woregisterwa company yako muSouth Africa. Chinongodiwa chete ivalid passport ndo inongodiwa chete wobva watovhurirwa FNB business account yako. Zvimwewo zvinozotera mumwe steps munenge makuzoonesana zvenana bookkeeping vanokuitira futi, because ishasha pakuita zvinhu izvozvizvi. Ende ukanzwa inini ndatotaura kuti shasha ndinenge ndataura chaizvo because
handisi munhu anosimbisa zvinhu zvisizvo. Ende munoziva kuti muSouth Africa mazuva ano kwane maopportunities akasiyana-siyana akawanda ekuti iwewe kana une registered company unokwanisa kuwana tender, une registered company unokwanisa kuwana zvakasiyana-siyana, you will be trustworthy pese paunowana mabasa unotozikanwa kuti icompany yakaregistrwa, munhu even achikusendera mari muaccount yako inenge yakatonyora zita recompany yako, woratidzawo kuva professional, woramba uchitrustwa uchienderera mberi, kwete kungoenda uchingoti ndinogona basa nemuromo zveusiyamwa time iyoyo tiri kuti yapera. Fonera education research vabate iko zvinezvi mutaure navo muitiro zvinhu zvandinotokuudza izvozvizvi, kwatoka mukana katoripo iko zvinezvi kadhiri kacho kada kungoitirwa faster vachiri kuda because time inozoti vanogona kuzowandirwa nemaclients. Garai mabata nguva ichiripo izvi, so mugare marova mainquiries enyu. Back to the story. Ndine nyaya dzandiri kuona panapa. Imwe nyaya yandisirisa zvisingaite. A warning to others. I was fined $15 by ZRP on Saturday morning at the White House roadblock. My offense was putting my insurance disc on the dashboard instead of sticking it to the windshield. I was also fined for not displaying ZBC license. Pakaipa amadzadiwa pari kubata vanhu muroad kuti sei wanga usina kuinamirira pa screen. I don't know kuti avari understand kune umwe munhu kuti anenge asina sticker reka kuisa kumashure kwenzikini. Umwe munhu ana ka clip ka permanent clip kekuti aise pa windshield yake. Wabva watonzi wanga usina kuzviisa takutokubata. Guys nyaya dziri kuitika muZimbabwe dziri kusiririsa. Ini ndikutovhunduka kuona zvinhu zviri kuitika muZimbabwe. I don't know kana mimi hana dzenyu dzakagadzikana, but inini to be very honest ndakutotya. Ndosaka muona kuti Zimbabwe tiri kuramba tichingotaura nyaya dzacho, tiri kuramba tichingobvondorana navo everyday vanhu ivavo kuitira kuti nyika inake ivewo nyika ine order nepeace. Ndo zvinhu zvatinenge tichinyatsoda. But anyway, patiri kupinda isusu patiri kutonzi tiri kutouya neThird Republic, tiri kutaura kuti polisi isiri professional na commissioner wacho vese anamutamba whatever vari kufanira kuenda kumusha, toda kundorinywa vese majaji tiri kubvisa zvese, tikangouya chete tikangopinda neThird Republic. Jaji kana uripo chero jaji achiri kuchikoro achiri kutodzidza, chero wakanzi unoita jaji uri kuprimary, you are going to be fired uchiri kuchikoro ikoko, tototangidza new system. Ndo zvatiri kuda because we are sick and tired nehurumende inenge ichida kushungurudza nekuomesera vanhu zimra zake whatever vogadzirira zvavo kuenda kumusha, because patiri kupinda neThird Republic hatina kana munhu wani watiri kusiya ari kuiomesera maZimbabweans kuti aramba achikontinya izvozvo. Zimbabwe must be a better place, kwete kuti iite nzvimbo yekuti vanhu vanoramba vachingoomeserwa vachiitirwa tsinye. Nhasi mungazoti ndiri muchikistereki ndakungosiya mukana kune vanhu 2 or 3 vari kuda kusenda WhatsApp audios. Sendai panhamba dzandichasiya pascreen muchitaura kuti vataisa pachannel izvi. So faster ndiri kungoda 2 or 3 vanhu vataura zvine musoro, taurai tinzwe, sendai maaudios enyu motaura muri panhu pasina kurukurira radio, panhu pasina noise, munyatsobudawo zviri loud and clear. Zvamanje sare makateerera umwenyu mundudzo zvaari kutaura kana muchinge mawirira nazvo in the comment section futi. Mukoma kuleni parisei muri sei hapo? Kunoteerera kuti ndarwadziwa nchinzwa kuti madzibaba ashanduka wapisirwa musha. Hama dzangu regai ndikuudzei ndichidai. Kana munhu achiroora mukadzi anoroora munhu waanoda, hauchuzirwi. Kana ukaona auxiliary akagara nemurume wake Mnangagwa kureva kuti ndo zvaakasarudza, ndo zvaanoda. Saka kana ukaona munhu achisapota rimwe bato rausingasapoti, usarwadziwa. Zvakangofanana nokuroora mukadzi waunoda. Saka izvi zvamunoita zvokundopisa dzimba dzevamwe muchibhomba muchikuwadza vanhu ndo zvinotaridza kuti Zimbabwe haina freedom, haina independence. Nekuti yakabva kuindependence yamaipemberera zuro pano, but nhasi muri kunga muchitsvinyira chizvarwa chemuZimbabwe. Hazviiti vaMnangagwa, kana imimi muchiona kuti hamudi, musapisa vanhu, musabhomba dzimba dzevanhu. Nokuti vaMnangagwa tava kutaura chokwadi, tikada kudzorera nekupisirana misha kuti uyu munhu ndiwe ZANU-PF da kumupisira musha, muZimbabwe hamunganaki. Dzinotsva dzimba dzakawanda vaMnangagwa. Kana matanga ekupisa dzimba iyi, be careful munharaunda. Toda kutaura chokwadi vaMnangagwa nemaCID nemasiyawo nemapurisa. Iyi yokupisirana dzimba isiyei. Kumaruwa kunosara vanhu vasina pokugarawo. Siyai zvamakuita. Tapedza. Ende zvino handidi kunyeperai. Izvozvo zvamakuita zvokupisa dzimba dzevanhu, siyanai nazvo. Firai pasi mhuka dzinonge.
hatimanikidzwi munangagwa tisingachakuda tikudi. Ende iwe hauna kuzvarwa uchinzi ndiwe uchatonga Zimbabwe kusvikira murufu. Kana temu yako yakwana haina, wakatadza. Hauna kana one chinhu chawakatiitira muZimbabwe, nothing. Hapana. So zinonidhi yekuti tirambe tichitarisa kunhu kwatonyatsoona kuti ukaona uchirererwa vana vako kunext door, munhu aite vhenda yacho kuti ivhenda munomutorera zvinhu, avake chimba apo hapazi pako, aite sei apo hapazi pako, but hamufungi. Imaringanidza munoba muchipatara muna zvinhu, vanhu vangani vari kufa, makaora mhani vanimi. Kuleni sori kurekodha hangu usiku huno, asi meseji I think uchaiona. Ndinokurudzira hangu kuti vanhu kana zvanzi stay awake, vanhu ngavagare kudzimba varume. Nyaya ndanzi varume haina kumira zvakanaka, haina kumira fine zvachose. Ndine munhu anaitaura naye ari kushandira muKG6, kana achibvunzawo nezvemaererano nenyaya zviri kuitika zviri kumbofamba sei. Ini nhangu chandingakwanisa kungodzwa ndechekuti kana zvanzi stay awake, stay awake, vanhu ngavagare kudzimba. Ndokufunga kwangu ndichinzwa nenyaya yemamiriro yakaita. Vanhu ngavagare kudzimba. One day rasara ira rodze nyemba, tomirira zvinotevera. Geza hasi ega varume, geza hasi tombo rega zvachose. Vane nharo munoda kunzwa, munoda kuona nguo sedzatarubva, toziziva kuti kune vanhu venharo. Aiwa, vane nharo ingaitai zvamunoita, pinda henyu mutauni varume. Asi chandinoda kuudza hangu vanhu kuti mutauni enda with the own risk. Chinenge chaitika chinokuwanawo wega. Usaite zvekudhonzwa kuti handei kutauni. Munhu ngaangozvifungirai kuti ndakuenda kutauni. Kana zvazokubata hauna waunoblema. Saka kungokumbira hangu kuti kuna vanonzwisisa nekuteerera, ingogara kukumba one day rasara iri. Gara zvako kumba one day rasara iri. Haumbofa wakafa nenzara. Tozomirira zvinoteera. Nekuti zvandanzwa varume ka, kusheya kunonetsa, unozonzi hapamwe wakudhodzera ngoti vanhu vagare kudzimba. Asi zvandanzwa varume kwandiri zvinokosha. Anoda kuenda mutauni ngozviendera pachako, usadhonze munhu kuti handei kutauni. Zviendere pachako, kana zvakubatawo wega zvinokubata wega. Ndokufunga kwangu inini. Saka Kuleni TV fambisa shoko vanhu vazive. Vanhu vanozonzi havana kuudzwa. Hatina kuudza, hatina vakatiudzawo, dai takaziva. Aiwa, kana mune madomasi enyu amunotengesa guys, tengeserai kulocation, ndokune vanhu parizvino. Location mune vanhu, tengeserai kulocation. Zvandanzwa varume hazvina kumira zvakanaka. Handingakwanisa hangu kuzvipublisha ndichitaura, asi mumwe akaudzwa hondo nemurwere wepfungwa wakamushora. Saka kana kuri vanoshora, aiwa, shorai zvenyu varume. Hazvina kumira zvakanaka. Vanhu garai kudzimba, garai kumba. Kana kuna vachazodawo kunzwa, pane dhokumendi rakanyorwa nevakomana vari kuteera Mnangagwa naNamodha nehama dzake, riri kunzi rakasikwa rakabatwa nemasoja. Saka handiti masoja mukoziva kuti aripo pakudzivirira constitution yenyika. Zvino varikuda kushandura constitution kuita yavo. Saka ndozviri kunzi dhokumendi racho rakatobatwa kare. Zvese zvikuitika izvi vanaro mumaoko. Saka chinobvondoka anytime guys. Kungokuudzai varume, kungotaurawo, ina handizivi hangu, but kungokuudzai varume sekuudzwa kwandaita nevanhu varimo musystem. Saka please, kana uchizviendera kutauni usadhonze mumwe munhu kuti hande. Zviendere wega, kana zvichokubata zvinokubata wega, usina munhu waunozoblema mangwana. Garai mudzimba, one day harodzi nyemba, tonzwa zvinotevera. Hama dzangu dzose ndatodziudzawo kuti siyana nazvo zvamuri kuita. Zuva rimwe chete harodzi nyemba. Hakuna basa rine musoro kushandwa Zimbabwe raungatoti ndingatadze kugara umba. Hakuna. Pamwe mauniformed forces mimwe angatoenda, vasiyei vaende. Vanhuwo zvavo garai mumba varume, munofira mahara kuona kwamwe. Tokumbirisawo dzavanhu kuti vateedzere zvekutaurwa naGeza. Geza hasi ega varume. Dai mushora murume uya, Geza hasi tombo rega zvachose. Hasi ega chachose varume, munhu yakabhekwa. Ane vanhu mumashure vari kutomuudza kuti ita so. Saka kuna vanhu vanonzwisisawo nekuteerera zvandiri kutaura, aiwa, teedzerai zvinokunakirai.
hakuna anoziva kwazvichaperera zvinhu zvekuitika. Saka stay away, gara mumba mako, gara kulocation. Zvinopera uzozotengesa hako madomasi ako. Kana kutengesera kulocation ndokune vanhu zvako zvinotengwa. Stay blessed guys.